mira pa darira amampa mkasa ndini memshata ndaka takanga tiri mukati memusha nana maini nana patu ne warora wangu wese tiri mukati tiri kuyananisa mhosva mukati memusha vakazobuda masoko asina unaka atakataurana atakataura mukati memusha ndiri kubvunza murora ndiri kubvunza murora ndikati ah murora zvamungosiya nambuya mudoko mune saizi nai zvamungomukati mukaona chiri muda kutaura nambuya mudoko mune saizi nai hamuna saizi nai bo imi tamba ineyo chipwiriro ndikakati ah anga pane zvaanga ari kundibvunza kudidini ndipo akazochitaura kuti ah wakanditaurira inini kuti ah mbuya wako une gona ira ana rumbau ndiri ndiri kuti vana vake vadini varwara woo ndiri kuti vana vangu varwara shuwa ndiri kutambudzika ngenyaya yavanhu asi ndizvo akataura tobva tabvunzana mbamu namai nini tadaidza baba munini nana bvatataura tirimo mukati mom tobvunzana namai nini mai nini vakaramba ngati ah ndizvizvii pane ambuvitaura ndikati inini ndarwadziwa ngokuti nini uwere uroramba huripo huri mukati memba yangu baba anga akarava kwabva ndazochiti makuseni kati baba ndiwo masoko akataura nini ndakuenda kwani kwasabhuku kazi handi baba tichingozondozwawo mana kubira kwasabhuku kwabva ndamutsananguriro sabhuku ndiyo nyaya yemamiriro akaita sabhuku akati ndazvizwa kuti inini ndimudaidze kuti dini tienzanise panapa ndaona yakarema nyaya yacho sebvekuti mune imwe nyaya irimo futi mumusha menyu futi iyoyo yacho yezviro zvakambobviswa zvichisara saka zvandiremera ndaakuti chamboenda kuzimbabwe abva andobira kuzimbabwe kuya abva asvika akaenda makuseni masikati zvara kudoka kudai ndizoona wauya netsamba kati kwai tsamba iendai kwamama yarema ndiyo ngopedza zvese ndikati orit auchitauri wana wanumina wakorori ako vese nana mainiri bataura ndio masoko ataurwa mbuya akutaurai ndiani murora uripi uri pano ngaazumuke gari pacheya mai firai pepero muunzengai ndamira pamberi pedare ramambo mutasa ndamira pamberi pedare ramambo mutasa zvese zvichaenda zvechokwadi zvese ndichataura ndezvechokwadi ndikanyepa nemhosva ndikanyepa ndichaiswa nemhosva mwari ari mubatsiro wangu mwari achandibatsirwa ini noti zvakaitika nandiri kuwashen zita ndimelodi makati melodi noti zvakaitika tatiri kuwashen ndina mainini wangu namhai yomudoko onini namhai yomudoko ndatatiri kuwasheni nawo mhai youya akuenda ndobva ndati mhai yomira ipo mhai youya ovha amira zvikazi ndimhai yo andati mhai yo ndasvika baba wano arudini arupopota anga arupopotei zvikazi baba wano anga arupopota poindi yapa ndaona isinoshataba ati kwazi onini mimi wanhu mautangazve kuenda kumwe muporofiti madi mambo enda kuna mai mapingo vandati hoo ndozvataura zvikazi zvikazi sipambapa pakaoma vandati ngei zvikazi pana varoyi wangu vatatu vandati pana varoyi vatatu varoyi wacho ndianani zvikazi vandakambokutaurirai mazita aya kumashure vandati hoo horaiti vatatoparadzana paipaya namhai youya iye mhai anga ari kocheka uswa indiri kogeza ngu washeni dzangu mainini angatoripo vatoenda kumba aenda kumba akabvaenda kwaruda vaswera namhaiyo vati mhaiyo mainini maikuru makamurambidza nyaya yekubhuya nani namhai mai munya asi anga rubhuya naye munombomubvunza kuti mamurubhuya nyaya yekuti mhai youya manheru pandakadzikisa mari yawane matesti mhai avatondibvunza kuti mainini ndazwa murudzi mamurubhuya namai munyaradzi murume nyakazvizwa unoti iye awawiriraniba inibva ndati inini angotaura nyaya yepoindi yani yababa wano kuti poindi yababa wano ndaona isinodini isinoshataba zvikazi ndimhaiyo hoo horaiti saka mangwana chadaidzana sei sefemiri makuseni ndikati eoni inibva tatoenda kumba mangwana makuseni takarara ndakaona mwana asvika zvikazi mainini murudi wakumba ndigogo ndikati ewo mandadzika vatasvika paya paya
wanu vatada idzu kwa ngoripo. Zikazi, mamu nyaradzi uyai, mamu nyaradzi vauya, mamu nyaradzi vata, inina anti ninda kati waroi, pana papana waroi watatuba. Mai nini ndia ruti ninda kafa mpapana pandikabata waroi wangu watatu. Nikati, imimi maimemu nyama oti nini ndinda ruta rodaro, ajini etziba, ngati shida idze family yese iripo. Noti pana pataka shota, tikata uranyecho, zuno zosi kwa wangu makadi kwa wada idzora mangpani. Zikazi no ituwa maneru, wangu yese vada idzwa maneru ya. Maimee mwenyewe ya pwaka uyaonu. Iye vata ngombora mbaramba. Vati ndakwendo geza. Wanuea vati ngati mmiri enda kogeza. Iye pa vape zako geza. Vato enda mbama ake. Vato vara do. Maia ndia kachienda. Vikasi imimura mbama kagara kuno. Uya ipi. Kune wangwe. Vikasi kodini. Ndiye maimee mwenyewe utangoto jamu kapepe. Vikasi uya ikunya enyu. Uya ikunya enyu. Nyenyu amusu iziwe. Vikasi nye enyu. Maimee mwenyewe vashito uya pae. Vikasi chita uraina ya maininu. Ini mandata ura ndikata maio. Ini maimae mwenyama kusena anditi inini ndinruta roti pana papana waroyo wangu watatu. Ini nazwine etziba. Maimae mwenye waroyo waka waripana paka ndita roti ndi mdara tezwara wangu. Na mwene wangu. Ndo waka ndita urida na gogo. Maio wa tezwara. Ndo waka ndita roti pana papana chi pana waroyo wangu. Pana waroyo watatu. Kwa kwa ya batango ndita ranye kwa booster. Zikazi pana pa baba tezwara wangu kwa zaka urayamunu. Aura ya munu waka misa pasipe muavu. Ndiye mayo uyewe. Kazi waka misa pasipe muavu. Pandati wowo. Ndopa waka misa usukazi. Ndopa waka misa pasipe muavu. Ini ndakuchi tana nguronu mumba. Kati ndosu wakata ura mayo. Maimae munya. Akata uroti mayo uane gona. Ndoruta zoti teteno meta arorgo. Ini vanda mpindu. Ndikata imimi kana mayo zwiri zosu hari kuita. Ne grosa rano tenge wa niteteno meti. Hawono utaari kunyanga zaeri. Amu nyanga zire mwana. Ano mtengira grosari. Madrezi zwesa ano mtengira mayo. Saka uru nyanga zei. Tukaza teteno meta pese parungo fono uti. Nduru brida. Nduru ambandungo brida. Ndi arudini. Aruko nzeresa. Gonara kendo taka tikira mwana utadini. Aramparu brida. Babao ya kwa mayo uyu. Gona anti ya kenda korombera. Kwa zi gonari la babacho. Kwa saka tore la babacho. Baba chaita airapa kwanza aita zvekurapa zvezvi achiita zvekurapa darwa sakanga ane gona itoti ikasvika pane munhu akudofa rinobva ratodini varato ponesa munhu uya all right uri murora nambari nini ndiri muro uri murora nambari ndiri murora number 2 number 2 eh uyu mukadzi namba mukomana nambari number 4 murume wangu number 4 Okay. Nyakutaura wacho uri? Uri pano. Ndimi iyo kutaura wacho. Aya, simuka iti. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Yeso sendo chikwadi. Ndichata ndine chikwadi. Ngiye pachara sone mota. Nga ngiye pachara sone mota. Mwara rimbatsiro. Mwara rimbatsiro. Sana. Ora ini. Ndafara maningi. Buda nesa ari pana pa. Ndiana baba wangu. Anesa ari pana pa. Ndiana mai wangu. Ndabira kufara chaizvo. Nyeru torwa panapa. Ndoda kuti mubvunze murora kuti pane zuva here ndandasvike paumba pake. Ndoda kuti mutange mamubvunza. Ndoda imvunze. Yakataura kuti makataura mwana zvakataura mugoiziwa here kana vakanzi. Ndini nyaya handizi. Hamuizi? Handizi. Asi mwana uyu munombotaura naye. Mwana uyu auye paumba pangu ndakarara. Auye paumba pangu ndakarara. Kubva auya mumwe musina katora rangu. Auya akati mai vaende pi ndikati mai vako vaende kuhospitari vati kwai bp yangu yakakwira ndikati akwani kwandafamba ndikabata mai vakabvisa nhumbu yangu yekutanga nhumbu yangu ine yandinayi ine ndakazwisa ike chiro chambuya wako mbuya wangu une gona raanaro baba akatore bhurukwa rangu sezani wake uyu mbuya wake nambuya mukuru Nambuya mdoko. Saka nasiro wakupinduka wakuti ndinda taku. Ndazwa muto anenye kuti musha menyu. Mamwe ne mapostol. Ayo makadaidza. Ari kugadzirisa zvanga chigadzirisa musha.
anga chigadzirise mapostori inini yaenda ya disipo banda katosvika wairipo anga ari kugadzirisa zviro zviri kutonetsa zvakuzambuya zvii zviri kunetsa mutemo chii chiri kunetsa mutemo inetsa kwai mune zviro zvirimo mune zvidhoma zvirimo zvaani hapeno kuti ndezvaanimazvega hereaunai kuti ndezvaani zvidhoma kwai ngezvababa zvaizi ngezvababa nei futi doma zvega here akaunza mapostori ndiya ndi baba imi munopinda chepostori chechipi inini ndikopinda kwamugodhi unoenda kwamugodhi kuti kati izvozvi zvimakadai mo matozwa paseri apo kuti zvidhoma zvezvani anisiziya tatika kuti nyaya yenyu iperekai haitoperika kana muzoziva kuti zvidhoma ngezvani endai paseri pekombi amu matotaurwa zvidhoma ngezvani zviriyo here kana zviriyo mo maenda kutomupa zvo vatotorwa endai zvoneutadzisa nhugara vaona because kaizwa izvo pamutemo chaivo chaivo pane chinonzi witchcraft chii act andizvo witchcraft act inoti chii inoti hakuna izvozvo izvo zvese zvamutaura hakuna muroi ende ukaenda kukoti kwamajestate ukasvika waiti arundipuma kuti ndiri muroi hapana ba act inochaja munhu yeye chinhu ichocho chiri customary chiri traditional isu titoziva kuti varoi variyo zvecho vanouya anditi saka magadziriso tisinoita sei futi tisitomaziva anditi saka musanyeperana kuti hakuna izvo zviri chiiiko zviriko andizvo saka the only solution kupota paseri pemotikari apo mosvika paseri pemotikari abatwa abatwa mwamakwira kumba goona rovha ranotsvagwa pariri tukomana tobva twatsvagwa paturi tobva twabatwa koma kwazengerwa ningi kana ari mabhizinesi ari kubroka obroka andizvo kana iri minda isaibvisi yooneka uzi haichaibvisi sei tukomana twaenda andizvo ndo solution because nyaya yenyu yemutaura haina matongeroba because ihiye sei iruti wakanditi ndiri muroi wakandiri muroi wakati ndegona kutizva kuti negona ndiani hatizivi there is no way yatingaziva kuti ane gona ndiani kana kuti asina ndiani